kwenda nene kubhawa nenyaya ya Platinum Prince ani basi shamsika manje kona ngale kuti vanhu vese vanganawo 4 vatopasi vakurowa saka kona ngale pakanoti vese takuvarova akabva afonera polisi saka polisi yakasvika ini ndichitotema kona ngale nematombo ndichitomposera matombo ndichitomutema saka polisi yakabva yangosvika nekuisa inini cheni maoko ndine nhumbi nababa Bharanze kutoti mwana wake anenge achirara chirumwa netsikidzi achitoita vhidhiyo naVanjoga ana Vanjoga vese veve vakapeta bosi akauya nevarume kunzwere Vanjoga yangoti ndaiti Maroti gangster but ndasumudze maoko ini munhu unonzi Karafu awiti iwe Karafu chii chakaitika naPlatinum yacho ndikatokudza unotoonawo kuti wega sanga wana iwe vanoziva gudo izvezvino chahaso rangu rekutengesa masini chichi do you get my sense? I called Plat shit bro I think nami ndaenda period pari kubhaizika vanhu munhu akati ye mwari wangu ndabva ndafara ye chichi then inini I think kana iri nhumbi Mira. What was the gangster kuti waenda period gangster ndo bara celebrate? No, ndakamutada kuenda period. Zvikanzi inhumbu ndikati munhu agotanga kufara. Zvekufara zvazvo kutoke pamwe munhu ari virgin achangotanga kuzvara. Ndati boss saka iye manje angachita zvinoshoshosa. Ndikamufonera ndikuda mari mulife make mari andisendere zvezvi $70 kudo izvezvi ndichimufonera anotumira maconfirmation ema 2000 anzi ndikuita madhire diesel asi mwana wake ari kumuda but muduma chaasitokwanisa kumuchengeta ndabva nangomunza kuti ona ke wewe andichakuda ini nemari yakawanda kudarika ona inini ndakutombodanana nemunhu akumbokuchengetera nhumbi yako bva ndamubloka Karafu utori nhumbi ndinayo zvangu yaPlatinum Prince iwa ndisanganise varume at a time ndinotofamba nehwani chinhu hwani panguva ukunzwa ndobva ndipapedza then Platinum akanditi zvonizvo Platinum ndakanamufonera ndikati usokwanisa kuchengeta nhumbu kana mwana ndakunoita abortion agondifonera zvikanzi ndiri ndururani watoparara watofa iwe watoraya mwana wangu ndakuto sevana vadiki anzi watouraya mwana wangu ndiwatofa iwewe watofira mujeri akufonera Kismo zvikanzi Kismo get ready ndikupfuura ipapo nepolisi matofa mamujeri especially the doctor Kismo ndati doctor vazopara kana ndinomuda andikwanise kumusungisa Kismo but doctor ndikufa navo Kismo newe wacho hanzi Kalafu ndomuda but Kismo na doctor ndakutonokusungisa ndikati iwo kuda nhumbu yausingakwanise kuchengeta iwo kana nhumbu ichida chimera ndiitsvagire baba iwe mwana iwe uchazomuna kana akura akuda baba wake zvikanzi Kismo atozofa ana doctor mese maparara saka to avoid those shits ndavandodza Kismo kuti mwana ari mudumbu medu I'm Colorful, I'm a brand ndotengesa maproducts amwantengo everyday mwana tochengetana nangomubloka munhu handisendere maconfirmation emadhiziri ema 2000 years pamonth kana pa2 month ondisendera $70 nhumbu yacho yakatomuvenga itode kumuona kwaya kuno kune nyumamusanana kuno drama kuno sisi munovhure hombe ndaiti ndiMaroti chete unotukano kuti kumiri but chitaura nyaya dzenyu muti ga zvanzi ndakamboudzwa yaconfuse kuti Kalafu achakuvhurira hope ndikati nini ndinoto when it comes to my life ndomira ndiri one newe uri wega ndamuisira mameseji ndikati kana uchida hondo yacho hanzi yemazoparara mazofa mwana ndikamuti mwana usingachengete anosenda mani nezuro ndakasungwa inini ndine nhumbi yake but ndakarara mupolisi wasungirwe
ndakarunda kona ngala kuyo neboys 4 zvepasocial media zvekutuka vanhu aya neboys andivharidzira vadondro vabva namecafone kuwo kuna dede wangu zvaitikira mbaro fuchi ndo ndakakurirawo magaba dede wangu ndobva watosvika ndikadzionai kana ndakaunganirwa ne4 varume ndakurohwa saka panjiri ndakagara mota batoda kupwanya moto tosvika dede wangu anotora maminutes ka vachisvika kona ngala anoziva kuti pauya 2 makombi inonzi machi magang makorokoza kunoshanda dede wangu kumbare kuya kumaflats asvika dede wangu obva wasvika pamberi vari 2 kona ngala akati isusu tiri 5 mane mamonya vari 2 vabva watondibata saka haana kuziva manje kuti pakawandwa azoshamisika manje kona ngale kuti vanhu vese vanga navo 4 vatopasi vakurohwa saka kona ngale paakanoti vese takuvarova akabva afonera polisi saka polisi yakasvika ini ndichitotema kona ngale nematombo ndichitomposera matombo ndichitomutema saka polisi yakabva yangosvika nekuisa inini cheni maoko because kona ngala akafonera help ari atanga ndikunetsa nemusikana but pahondo yacho aiitira mbare mandikakurira saka iye ndiye watikazorova saka paakafonera polisi yakatosvika ndichimwaya matombo kuna kona ngale because vamwe vese vanga vadonha pasi vake vese tavarova saka polisi yangosvika nekundisa cheni iye andisungisa ka ndobva ndanzi pawapinda mukati ndikati handipinde mukati ndega iye ndiye anditanga fight ndibva ndavhurisawo dhoketi rangu tese tarara mujeri tese tarara mukati tabuda makusena ini nakona ngale wacho apa ndine nhumbu ukunzwa here ndine nhumbi nababa bharanze kutoti mwana wake anenge achirara achirumwa netsikidzi but kona ngare kona ngale inini pakadyiwa kona ngale namadvipe ndakabva ndatanga umanaja madvipe inini ndinanda kugara nayo so pakabva mapeji ana madvipe akabva apostwa ini ndina madvipe kuti colorful new management ndobva ayana ndobva ita video kuti kona ngale kuti madvipe wapera wakumanejwa nacolorful saka ini nakaratidza kundirerutsa pasocial media ndo pandakabva nangobata foni zvangu zvezve ndikamutuka iye nekunoperera dzinza rake rese saka iye akabva uyasvikanzi iwo ndakakuti zvonizvo uyo madvipe apera akumanejwa newe but iwe kuzondituka nekunditukira vanhomba kwedu zvazvaita sei ndikati ndiri munhu wemusikana ukatongonetsana neni nongokutukira mhuri yese ipapo manje akati watofa zvekuti dai ipapo ka dede vangu inini dai vavasiri dede vangu ibest friend yangu takabatana kudai igangster pasina kuti nini ndina vana baba vakaota vevaya aizvezvi ndakaparara nekurohwa because kona ngala akauya nevarume mamonya vangu vakapfeka hembe dzezano fichi dede vangu 100% zano akuya nevarume akuti hanzi rohwa ine boys ramudhara ane draka zviri fani kuti munhu wechirume anouya nevarume kuzorova inini but iye manje hapana kana kuita 4 minutes dede vangu nangotexta message ndinayo mufoni mangu ndinazokuratidza ndinayo ndikati I'm in trouble svikai pasport dede vangu vanotora maminutes vanga vauya pangosvika chete mahwana akatanga Colorful uri kundudza kuti kona ngale akauya nemamonya 4 kuya kuzorova iwewe kana neweyo kuya kuzorova munhu wani musikana mumota mamuna vanchoga ndaifanira kutoita video navanchoga ana vanchoga vese veve vakapeta because akauya nevarume kunzwere vanchoga yangoti sorry inini panguva iyoyo ndaingofaitira kuti ndisabude mumota vanchoga itosvina parara aingoti sorry saka ivana kona ngale ndaiurayiwo ndakabva namti nayo kona ngale hazokwanisa kubuda muri varume munondiparadza pasina kana 5 minutes 2 makombi amudhara wangu deposit wangu ndeyekumbara vanosha zvaitikira munationary ini ndakakurirawo magaba 2 minutes
vanhu vese vanga vana kukona ngale vese vanga vagara pasi ukunzwa here vakwapaidzwa saka ini ndakabva ndangodza tete vangu kuti chibatidzai makamera bva ndangotangotora matombo manje ndandatanga kuvhiriridza una kuona here mavhidhiyo andakanetsana naye kuti inini handatoiswa marikiti ndatosungwa because polisi yakasvikira inini ndichitotema kona ngale angasakwanisa kundidzosera because papashata apa iye hasu yekumbare apa vanhu vese vekumbare vakuimba kuti siyanai naye Kalafu ndakaita manyemwe ndikamupama again ukati haudi kupeswa nayo asi zviri fani inini pasocial media hanini ndichitongofunga kuti pamwe skiri because inini pese pandoita conduct pandoisa content ndoisa nezvemafuta angu but handina kutoziva kuti ndichatoda kutourayiwa nakona ngale but akaita mistake yekuti akauya kuzoda kundichikidzira kumbare iko kuriko kwandakakurira vanchoganga kutodedera kani maoko akutobvunda mawana atotanga vanchoga kungoti sorry kuna kuona ngale sorry where's my phone murumere kuva komona kwamjita kana kusimuka mirandi kuratidze phone onoti ndiyo akatanga because inini ndakatanga kuzoiswa macheni because kuna ngale ndiye akauya fight but fight yakazenge yatopanduka because inini vana dad vangu vanga vatosvika fuchi dad vangu vanhu vekumbare vanotonyatsozikanwa nonzi chero nguva dzemusangano dzasvika vanotobatikira ndeverali akuya nevarume veye vangu vakapfeka hembe dzeZANU-PF 4 ndozvavakanyanyorohwerwa izvozvo kunzi musatisvibisire musangano muchidherera mwana wangu ndozvavakanyanyokopaidzirwa apa manje kona ngale akareba ngachimbondudza kuti ndine pfuti kuti kuita hondo dzana maini kuita hondo dzana mainini ayo Kalafu